reZimbabwe tasangana zvekare pachannel yenyu uri musi wa18 January 2025 ndadzoka ndine maupdates nyaya zhinji dzinonga dzichiitika munyika yekwedu. Kana uchinge watoona ndatoya kudai so uchiziva kuti uri umwe munhu anodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Nyaya dziri panapa dzakamira dzakadai so. Nhasi regedzai nditangire pane iyo nyaya iri kunzi kutika kucholocho pari kunzi a truckload of presidential input scheme supplies destined for Ward 7 in Cholocho district was vanished without a trace, along with its accompanying personal and crucial agricultural inputs nearly 2 weeks after its disappearance. Authorities are yet to locate the truck, valid stock, or the individuals responsible for its delivery. The vehicle, which went missing on January 4, was carrying 400 bags of 50 kg urea fertilizer, 30 bags of 10 sunflower seeds, 100 bottles of 200 ml imakaplod chemicals. Ndo nyaya iri panapa yandiri kusangana nayo pari kunzi zvinhu zvakangonyangaridzwa. Unongoziva kuti zvanga zviri kunzi zvemapresidential schemes kaizvo. Zvine zvinenge zvichidaunda kunopuwa vanhu vanenge vari kuma rural areas, varimi, vanhu vachibatsirika, vanoda kuningirina ningirikina. Unongoziva kuti minda vazhinji havakwanisi kunyatsoafoda kuti kuzvitengera mbeu. Even munda vanayo, I don't know my reasons anozikanwa naivo kuti why is it vasingakwanisi kunyatsoafoda, but ndo zvinhu zvinenge zviripo zvinenge zvichiitika. But nyaya iyoyo is similar kune vanhu vanenge vachiita zvinhu zvakaita sezvo havangoni kwasinganyatsoziva zvavo. Kuri kunzi mutemo wakuda kuzonyatsoshanda yakada unyoenda kunofanana nenyaya yana Mike Chimombe na Moses Mpofu. Iko zvinezvi they are still looking for a way out. Kuti voita sei, vachabuda sei, beo vari kutrya every day kuapply. Iko zvinezvi ndiri kutosangana neimwe pari kunzi Moses Mpofu and Mike Chimombe, who are accused of swindling 9 million from city of Harare, a botched street light tender, have filed another bail application on charges circumstances just after the dismissal of another one. Uri kuona nyaya iri panapa mamiriro acho yakaita. Vakutomirira kuti vaapply rimwe. Ende pavakanyimwa rimwe riri rekupedzisira ndo paitaurwa nyaya yekunzi zvoni nyaya yenyu tikada kunyatsoiningina kana matonyatsoconvict chaizvo munogona kurohwa kana up to 20 years muri mukati. Uri kuona nyaya dzakaita seidzodzo. So I don't know, vanhu havachatye zvavo. It's Zimbabwe, havachatye kuti utazonyudza zvinhu zvakadii, but that problem iyoyo yekuti munhu anenge achiti ari kunzi ari kusapota ZANU-PF saka vanenge kuti zvinhu zvese mbudzi inodya paikasungirwa. It's something zvavaingoita for makore akawanda. Tukanzi pari kuenda chakati vangotora vonyudza and hapana anga ari willing kuti vatrace aite sei. Why? Because vanhu ivavo vanenge vachiita zvinhu the same ivavo ndo vanhu vaishanda futi kuita basa rekuintimidate vanhu kuita sei mumanhingirikini momo kuti munofana kuvhotora musangano uramba uripo. Ivo ndo vaizobenefita nekutsara zvinhu. But this time around I don't know kuti that system iyoyo iri kudhiliwa nayo here, ichapedzwa here kana kuti chi, because vakumanaka kune vamwe vanhu kuti vanenge vari willing. Umwe munhu anenge achingunudza ari kuvhotera ningina ari kuzumbo nhamo ichimutocha panzi pakuendeswa mapresidential scheme acho hazvisvike kwaari, anenge achifira mahara. Anyway, inyaya yekuti ivo kuside kwavo they are not willing to talk about it. Saka isusu tinongorova banga tichipinda nepapo tokata tiitaura. Ndiri papo ndine imwe nyaya zvekare yanditaka kundibata yevanhu ava vakatumwa vari kuda kunzi paitwe vada kudhizayinwa Mbare Musika here. Saka age yevanhu vakaenda ipapo, even myself ndiri kutoshamisika. So yangobuda kanzi this is the delegation that was sent to Kazam, Russia to be taught how to design Mbare Musika. No sight of youth as a part of the delegation. Majority of these have gone past the life expectancy stage and will probably be sleeping and interacting with ancestors during presentations. Vanotuma mazidhara ekudhara, they are still investing kuvanhu vakakura vachembera kudhara. Vechidika hapana kana one uri kuona ari kuenda ikoko. Vanhu ivava vaenda uko in the next 4 decades hapana one wamunokwanisa kunge achiona achawanikwa aripo ipapo. Saka kutoza kuti vanenge vakungoza nyika inovakwa nayo, vamwe muchingori vadiki, youth garai makadaro. Asi zvinhu zvakaita seizvozvo kunofanira kunge kwaendeswa vanhu ma20 years, ma25 majinji voenda vonodzidziswa. The youth ndo vanenge vane future, because these guys in the next 3 to 4 decades vanenge vasisipo and hapana anenge achakwanisa kuti achada kuanza for that investment yatoitwa. I think it's wise to invest kune vechidiki kana in terms of zvinhu zvakaita sezvizvi knowledge inenge ichidiwa nenyika. Imari yenyika yekushanda, madhara anodiwa 1 or 2 vekuti vanozoita vachizonodzidzisawo vamwewo apo naapo, but
information yekudzidziswa direct kubva kwairi kubva zvinoda kuti vechidiki vaende vane pfungwa dzichiri kupinza dzichienderana netechnology, but they don't care. Vanongove vediki vacho busy ngomperereka, vamwe ndo vanenge vari mumasocial media busy ngoputilika chivhayo akazoda chivhayo, so vachitamira kuti vazowanirwawo vaitirwe something. Nyika yacho ka inototanga ikanokorwa tsoka chai. But anyway, nini ndo maupdates andinawo panapa, ndangoti ndingotanga ndakakuzivisa so that munozokwanisa kundudzowo kuti muri kudzonawo sei nyaya dziri panapa idzi dzandanga ndakakubatira ini. Ndisingapedza nguva yenyu ndichakusiyai muchiteerera audio yandinayo panapa, mozondudzowo mafungiro makadi munosimba remukomongo nevamwe vose vanotumira maaudio paKulen TV, ndinokukwazisai. Pane nhaurwa kana kuti nhaurwa dziri kuitika mukati menyika yedu, mukati menyika yeZimbabwe, hadzisi nhau dziri kutibata zvakanaka, hazvisi kutifadza chaizvo. Tichisanganisira pane imwe nhau yandibata kusvika pekugumisira, yeuyo murume anonzi yevanhu vanozviti varakasha. Vanhu vanozviti varakashika, dai manga muri vamwe, dai manga mafunga, dai manga magona kufunga, noti kufunga zvisina musoro kana kuti zvisina maturo. Nokuti munongotaura just kungotaura kungobvaruka, just kungobvaruka zvamune mangofunga kungotaura ndo zvamungotaura. Tikada kutarisa muri vangani uye muri kurapwepi, iyemi vacho imimi vacho imimi munozviti dai vanga vatonga kusvika 2030, muri kurapwepi? Vana mai venyu vana baba venyu vari kurapwa kupi? Imi munyatsoona situation iri mukati menyika yedu kuti haina kumira zvakanaka. Tangai mafunga, moti kana vanhu vachizopopota kana kuti vachikutukai moti zvakashata. Zvinezvi zvisina kushata nokuda kuti zvavanenge vachiona kuti muri kutitaurira mune muchititaurira zvinhu zvinotibhowa uye zvinotirwadza. Zvino tiri mukati menyika dzevamwe, ndo matiri kuraramira tiri. Motaura zvokuti hanzi mapictures muchizodi hazvina kana maturo. Dai muri vamwe, dai mainokwanisa kunotaurira iye mukuru mbune, nokuda kutoti izvozvo zvamuri kutotaura motoziva kuti mukuru haana kuvhoterwa. Ndosaka muchikudziridza zvinhu zvisina musoro. Haana kuvhoterwa, haana vhoti yainayo, ndosaka asina mwoyo nesu. Haana mwoyo nesu because isu tisu maZimbabweni acho, tisu vanhu vacho. Asi kuti anzwe zvichemo zvedu zvatochema uye nezvatinoda haakwanisi, zvinoreva kuti haana mwoyo. Pakupinda pacho akapinda zvechitsotsa akabvuta. Chinhu hachisi chake, dai changa chiri chake aikwanisa kutinzwira. Zvino munyika hamuna zvipatara zvose zvakawanda, zvinhu tikada kuzvitaura zvakawandisa hatingakwanisi kuzvipedza. Dai muri vamwe maitinzwirawo tsitsi, kutanga kwamuri imi varakashi zvichiinda kumberi nerimwe timu renyu rese, manyatsofunga zvakanaka. Zve2030 izvozvo hai, zve2030 hatisi kuzvida. Zve2030 no, hatisi kuzvida zve2030. Iro rino 2025 imi varakashi muchapa mhanya. Iro rino kupera kwaro kana kuti kutanga kwerimwe pachamhanyo.
Nokudawo kuti tiri kutoona kuti muri kutoita mahumbwe, muri kutotiitira matakanana, kutiita matumbaru, kutoita matumbarumba, kutiitira vanhu vasingafungi. Mamiriyoni evanhu amunoita kuita vanhu venyu imimi varakashinana nasekuru venyu. Fanike kana vatori sekuru venyu kai, nditoriseni zvangu, handidi kana nekutombonzwa nepavanotaurwa nezvavo, because handitomborina kana handitombodi kana zvekutombonzwa nezvavo. Nokutoti ndinototi kana ndikaona even chero ndikangoita sekunge ndinoita mistake yekuvaona pafoni pangu, ndiye ndichaita kunge ndichaipanhira pasi foni yacho, because vanondirwadzisa kusvika pekupedzisira. Tifungireiwo, muite vanhu kwavo. Tiri kurarama senhapwa kuno kuSouth Africa kwotorarama tiri kuno. Vanhu tinorarama tichitya. Unototya kana nekusununguka kufamba chaiko. Kungozikamwa kunzi uri muzimba ratova dambudziko, zvichikonzereswa nasekuru ivava, sekuru venyu vakapera kuunduka musoro, musina futi zvinofungwa mumusoro macho. Zvitori nani vanotaura vachitaura vachiti kutonzi pfuti dzacho dziiswa apapa, tiinde tofira, kuti tofira zvedu kuti nyika yedu isununguke. Zvinotori nani nekudawo kuti tatambura, tanzwa mitemo, munongoisa mitemo isina kana musoro, hazvina kana direction zvinhu zvamotiitira. Kuti muzive kuti munyatsoziva kuti tiri kubva kupi tichienda kupi, hatina kana kwatomboziva direction chaiyo, hapana. Nekuurayisa muchiurayisa vanhu futi. Zuro ndizuro, chikireni chakadonha chikachwanya munhu. Dai kwakuri kuti zvinhu kwazvo izvozvo, kana kudai kwakuine mainvestors kwawo kumusha, dai kuine mabasa izvozvo, dai kuine zvinhu kwazvo, asi kuti munoenda muchinotora zvinhu zvakaora nekudawo kuti muda kuchekeresa. Tifungireiwo, tiitireiwo zvinhu kwazvo. Todawo zvinhu kwazvo, tovewo neshuviro chaiyo yekuti dai tagarawo kuZimbabwe, tichigarawo tichimukawo, tichiindawo weekendwo, tichienda tichinoona vabereki seweekend kudai, uchiindawo uchinoonawo vabereki, uchikwirawo bhazi uchiindawo kumusha uchinoonawo mubereki, musi weMonday wodzoka wosikopinda basa, noti zvamotitaurira zvisina maturo.